Right, maZimbabweans masikira sei. Ndati nditaurirane nemi manherano nguva ino kuti ndikuzivisei kuti aiwanoka chakarwirwa kuti POVO ibenefite, POVO irarame zvakanaka, kwete kuti vanhu vane zvigaro muZANU-PF ndo vabenefite ivo, vararame zvakanaka ivo nemabhururu avo nemagirlfriends avo vachikwira ndege vachienda kure kure vachinodya mari dzenyika vachinotengesa gorodhi renyika. No, that's not. Hazvisizvo zvakarwirwa izvozvo. POVO ndo yakasaka ana Tongogara vaende kuhondo nana Mugabe, ndo yakasaka ana Tekere vaende kuhondo, ana Chitepo vaende kuhondo. POVO, vanhu must come first. People must come first. Kwete mabhururu aMnangagwa, kwete vana vaMnangagwa, kwete ana Varai, uyo director weZANU-PF anobuda achitaura mapwapwa achiti nyoka yemabhunu haana zvaanoita. Wait for 31, you gonna see other side of me. Andiwanzwa akaFarai, you are still young, uri mwana mudiki stereki. Because simba randinaro harizi rangu, but ndere vanhu, ndakatumwa nevanhu. Chakambopa kuti ana Tongogara vaende kuhondo vakatumwa nevanhu, ini ndiri kutumwa nevanhu. Saka iwe, you are beneficiary of looting of minerals. Iwewe, you are God mafia. You are part of God mafia. Iwewe pachako, iwewe unonzi Farai iwewe. Andiwanzwa. Wakapinda ipapo nenyaya kuti unowirira nemwana waMnangagwa ndiye akakuisa ipapo. Saka hatina chinhu chaunotaura iwewe chinobata nyika, chinomabenefit evana veZimbabwe. This struggle is not driven by the interest of individual. Inyaya yevana veZimbabwe vari kuti ayewa zvakwana, tabirwa zvakwana. Saka nyaya yako iwe yaunotaura, iwe yaunobuda pamedia uchitaura kuti nyoka yemabhunu ari kuronga nyaya dzake dzine chekuita ne31 March asi hadzibudirire, ndiwani unotaura kuti hadzibudirire? Zvaunoda iwewe ka tinozvida, kwete zvaunoda iwewe. Handidi kutaura newe, uri mwana mudiki unonzi Farai iwewe. Handiwanzwa, ndiri kuda kukutuma, uri kunzwa, ndiri nyoka yemabhunu ndiri kutaura, ndiri kuda kukutuma.